Hello, good people. So I just need to make a comment about a post yandaita ndichete this list rakapostwa neHarare City Council or rakareleaswa neHarare City Council muna May is the same list that is still active. Social media being social media, obviously kuna mwana anobatanga inema unyepa urikuita say and some were saying, Harare City Council yakaburitsa nezuro pa Facebook page pawo ichiramba about that list and stuff. So obviously social media, but panepane nyaya this platform is to educate people and take aid. Tikatona mukana kuti titodzidzisa vanhu totanga kutodzidzisa vanhu ipapa. So we need to talk about this I would call it Murambatsvina 2.0, yeah, because it looks like Murambatsvina, yeah, and it was what pattern yacho ndeye kutargeta not just my illegal residential spaces but also my commercial spaces as well. Ndofunga tatoona isoso kubva last week tine ma areas ekuti mamwe angasimbota sauta chapukanywa kuna na hate cliff kuma tax shop kuya kwaiphukanywa and vanhu veku Caledonia complex opposite area yetu vakamuka futi kune ma surprise and stuff. So these all things are happening and they are coordinated as well. And now there is this new information yekutaura kuti 15 more hectares kuseni Martins iri kuparadzwa futi. Saka kuseni Martins akusati papera futi ani muri kuona. Then obviously people were actually shocked. Kuna vamwe vari kutobvunda futi nanasi, so because the new approach iri kushandiswa now yaita a shift in approach. Pane nzvimbo dzatisingambojaire senyika kuti dzinowana ma demolitions, now dzaane ma demolitions. We need to talk about that. So pekutangira ndepapa anditeka because siso atitaure based on the noise dzepa social media. We speak from a position of authority. Andite 20 August 2026, Harare City Council issued an administrative notice ichitaura or warning Harare residents of these new waves or the new demolitions that are going to happen. And that administrative notice was also featured as a press release first by Herald before zvaenda kuma TV nekuma radio. These are government mouthpieces as well. So kana ida kudispute izvozvo zvakwauro zvako nekudispute Harare City Council notice yavo yacho yavakareleasa 20 August anditika Thursday Friday zviva zvazofichwa muma press media houses ese ehurumende vachiinforma maHarare residents of a joint operation ichanga ichitungamirwa naMinister Garwe pachezvavo netimu yavo yekumove around Harare vachiidentify mamwe illegal settlements and illegal structures which have been sprouting. But if you pay attention to that press release as well, inototaura kuti malende akatorwa anechekuita nema public spaces, zvikoro, makliniki, shopping center, sporting facilities and stuff. Izvo zvazvozumbofa zvakaregularizwa nenzvimbo dzakawakwa pama wetlands, because if you pay attention to that press release as well, inotaura new tactic yanga yakushandiswa nema-land barons who get there but not ndifambe nemi step by step. Then the same press release iyoyo, it makes mention of the 37 active court orders akambotaurwa kuna meya yaya achiri active akambomiswa navagarwe vachiti no hatingangofamba tichingopwanya anditi. But now if you look at it now, those 37 court orders are still active and ndo vari kushandiswa up. But now toda kutaura zvinhu zvine numbers nema details tinyatsofamba tese anditi tati ndo mukana kuti tidzidzisane, especially kwada kuinvesta muHarare isiyana nazvo. Anditi mune 40 ma illegal cooperatives ari kuoperate muHarare ari kuidentifywa through these 37 court orders. Ndo kune nzvimbo dziri kupwanywa dzinoda kutanga kupwanywa manje idzo dzaita noise in the past few days idzodzidzi and if 40 ma illegal cooperatives. So ndakambodzidzisa vanhu ndikati kana unoda kudilani cooperative tanga waenda ku Women's Affairs ku ministry unocheka kuti yakaregistrwa here mu cooperatives association irimo here mu register. Kana isi registered there, you are already in trouble because ndo ma land barons acho iyayo so these 40 illegal cooperatives that muone pattern iripo now kukuwadzana chete kunonzi kuwadzana paddocks akukuchachemwa anditika kune 21 ma cooperative angakutengesera vanhu ledi ikoko.
And ndo mamwe cooperatives zvekare akabva imukrocha kuna Murombedzi. As I'm speaking with you right now, and it kwaMurombedzi kuri kuputswa izvo zvinoona kutochema kwaMurombedzi right now kuri kupwanywa izvo, but Murombedzi was never on the list rekutendera pasocial media andimona, but vanhu ivo vakaallocatewa land iyo nani nemaland barons ari kuuya through my illegal cooperatives. And in that press release as well, it makes mention of my fake permits are issue here, which means Harare City Council employees are involved as well. Because you all want to have to fake my signature, fake my permits and stuff. But no, it takes someone from the inside to do that. So we know that Harare City Council should look into their own house as well. Wasatoto mtanga kudzinganisa nevanhu maumumba makaora ana murikuona, because ndo muri kuitika zvinhu izvi, ma fake permits ari kubva kopi ana murikuona. Zvotidzora kumashure, you need to do due diligence yako and usati wabhadhara, verify every paperwork yaunayo kuti the issuing authority, do they know of the paper you are holding? Ndo pane nyaya yese ipapo. So mukachitarisa nawo kuti 40 ma illegal operatives, ma cooperatives are cooperate muHarare. They have issued 101 settlements. Kati kuti ma settlements tutara nzvimbo dziri kugara vanhu dziri kuzoallocate ma individual stands 101 ani murikuona, which is an equivalent of 22,255 ma residential stands akaallocatwa zvokuti either it's a fake permit kana kuti ma fake papers aripo kana kuti kitongori illegal zvekutongogadzikwa nengodzigarapo. 22,255 houses asi manamba ekutamba nawo iyayo ani murikuona. Then mukachicherechedza nawo pane nyaya nawo Harare City Council obviously yanga yakazvicherechedza zvinhu zvese izvi. And if you pay attention to the notice as well, and my previous communications aiitwa naHarare City Council before, there is this position yavakatora kuti any allocations kana ma settlements akazoitwa after 24 September 2023, they will never be regularized. Why? Ndo avari kutaura in the last press release now kuti ma land barons akawana loophole, because loophole yakawanikwa ndeche land baron ari kunowana land yaruzwa ndeikanzuru kana kuti ndeyehurumende ovagadzika vanhu ipapo. Vanhu ivavo nawo vakushandisa mutemo ku high court nawo kutaura kuti kana patori nevanhu vari kugara ipapo kana pane ma structures atopo, you need a court order first before you evict those people. So land barons anga ane mutactic wekuti vakaoccupy ipapo usiku pandorara pachiwakwa potomuka pane 2-bed house kana kumuka pane 2 rooms kana chikebhini kana pakutoda a court order. That is the loophole yange iri kushandiswa. This is why now Minister Garwe, because no boss weHarare City Council, because no boss weMinistry ye local government and public works, where Harare City Council, all the councils, all the municipalities, all local boards in Zimbabwe, they answer to the Minister of Local Government and Public Works. Second, no boss wacho. That's why I need to lead this operation myself. Ani murikuona. So pakuzochisiyana nawo ndepekuti nawo yakutargetana mamwe areas nawo atatisina kujaira kuti kunoitwa zvokupwanya. Madokero anditika kuna Sentosa madokero ine ma areas futi kuti akaallocatwa nema illegal land barons. Then Harare Drive tiri kuside kwa Samora kumadheudheu kwacho kuri kunzi kune 200 ma properties are along Harare Drive asingazivikanwi kukanzuru, of which the majority of them are now commercial properties now. Then Meborini nemaobra yakapindwa futi nema land barons ani murikuona. Then itine Glenlawn iripo pa list, Chisipiti iripo pa list. Then kuno kwatiri wadidi ndo kwedu isusu kuna na menu meadows now, because kune mwe ukaona dzimba dzakwa menu meadows kuna ma cottage kuna machikune dzimba dzakwa shinu, but kune vanhu vane ma paper fake menu meadows machemo in munhu akatenga stand menu meadows and it akatoivaka asina kuverify ma paper and stuff. Then another retreat same thing kuma orange kwese kwekwe and it. So panemba nenyaya ndepekuti chi zvinongotidzorera pa position 1 due diligence yakakosha usati wako, because ndati mufunge munhu ari kuota fozo kuti mama zvokupwanyirwa anenge achingozvinzwa kuti handezvouko isusu tiri safe, wozonzwa kuti menu meadows machemo tiri kuuya kuzopwanya futi kune vanhu vane paperwork isina kurongeka, kuna vanhu vari illegal imomo, kuna na Glenlawn, kuna na Chisipiti, kuna na madokero ani murikuona. So nyaya yeland muZimbabwe need to be very careful. That's why next month tiri kudzokera panhau due diligence ene zvitaufamba nepaperwork by paperwork, so that unzwisa kuti chii chaunocherechedza papaperwork yacho iyoyo, because unoona kuenda anditeka uchida unoconfirma documentation iyoyo unongotsikirwa pasi, because this is a syndicate. Zveland hazvingoitwe nemunhu wese wese, this is a syndicate. And mukatarisa kuti land yese yaita noise iri kutengeswa nema illegal cooperatives aya
and then but that's what cancel land my infill land and stuff. Who is that information yekuti iyi land mde council aya my infill are unoccupied and stuff vashandi ve council. So obviously when they do that exercise, obviously chichi raketi chekuti ari kutengesa ari pa ground uku ne ari kuzobikira mapepa ne ari ku identify land racho chi raketi. This is where they should start. And mukona because kuna mwana kutoti obviously kuna vanhu kutoti vari genuine avasutoziva kuti zvava nazvo ndezve fake. So right now kana utori munhu ari ma areas akalistwa even anana budiriro vai budiriro 1 kusvika budiriro 5 kuwadzana nekusvika kumapadhoko kwacho kwese ikoko. And mukona you really need to look at the paperwork yaunayo kuti kanzuro yacho utomboiziya here paperwork yaunayo because it's not looking good. So we'll see kuti vagarwe vacho pavachaita operation yacho because yakangonzi in the next 2 weeks or so. That's what they said in that press release. So tichaona kuti vagarwe vacho vachatangira kupi and what is going to be his position. Vachati ma-court orders aya akatopasiswa kudhara ne-high court dzimba ngadzipwanywe here because I feel like 22,255 houses, that's too much houses kuti tipwanye. Anemona kunyangwe ma-commercial spaces mamwe arida kupwanya acho zvinenge zvakwavari vagarwe. Anemurikuona because for me this is my personal opinion kuti obviously kuti vati ini ndoda kumboenda kunozvionera vasangoshanda neposition yaupuwa naReset Council. Obviously vanenge vachitodhauta futi zvinhu zvavo zviri kutorwa naReset Council zvacho. And murikuona ende panopamba kuti vada kuzvionera wega unyatsoona reality of the picture on the ground chii chikumbonyatsa kuitika paground chaizvo nekubatsira futi kuti pamwe wada kutozama kuona kuti okay who exactly is involved muReset Council because ndokunga takaona pakaitwa maSt Martin's demolitions pameya akatouya akataura kuti taane maland syndicates muReset Council. So I think these are some of the things which they will be looking at a ministerial level. Okay, Harare City Council yachiaora kusvika papi. Who exactly is involved? Because right now everyone in government is now concerned as well. And even panapa social media we are always saying kuti Harare yakuita growth point and stuff. And those sentiments now have now creeped into the parliament. Takuunzwa muparliament muchitaurwa zvinhu izvozvo takuona even ana Superman wanzira came in commenting on those things as well demolitions and stuff. So everyone is paying attention to that now. Maziso ese Harare City Council and obviously kana pakutwa an operation like this and it inobutanga kubudisa zvakawanda. Hopefully haizo result kuti vamwe vanhu vave homeless kana kuti tizosvika pakuti vamwe vanhu havachistorina chekubata chaicho wapwanyirwa kubasa wapwanyirwa kumba zvekare. But believe you me kana tichiposta zvinhu panapa you need to pay attention. Hatitaure zvinhu zvepa social media. This is not content creation. Zvinhu zvinoto affect vanhu muupenyu and this will be coming from a position of authority. Vamwe munongoti chamanzwa pa social media makutofamba nacho. Isusu we go beyond that. And we go and read the notice yacho yareleased on Reset Council. We go and read all these press releases, my interview ese read kwa pa radio nepa TV stuff tichinzwa kwa position yacho. So panemba nenyaya now would want to know more kuti iyo Department of Housing and Community Services yacho iri kuti chi kuri continue rema demolitions kana kuti it's just an exercise jet. And mwana then kuri kuzongomuka kwa kutongopwanywa kuti vanhu kutongofutwa tomona zvigireda zvapo avanana mukana kuburitsa zvinhu zvavo and stuff. Why don't they give people a warning yekuti kana mangwana kana kusvika mangwana buritsa zvinhu zvenyu mashopu tipwanye because mwadazva kuti vanhu vakapwanyirwa kuarea yake vai vanhu vaya vanambopuwa nguva yekubatanidza vamwe vangu asitoripo akatozongoona zvigireda zvakangomuka zvakutopwanya and stuff. Pane malivelihood evanhu idzi pfungwa dzangu anditeka obviously Harare City Council now with the mayor coming in achikomenda and stuff all these other things I feel like he's speaking more of a politician trying to manage public rage and stuff, but I think this is not the right position to do that. Munhu anongoudzwa chokwadi kana achiita bundu but munhu atoudzwa chokwadi and kana uri sameya akaitaura zvinhu zvine substance as well. And muri kuona zvekuti vanhu vanoziva kuti no it's politics is chokwadi because everyone knows what is going on. Thursday ma release a press release mtaura kune ma fresh demolitions ari kuya. Friday zvavazara ma press ma state media ese anditika ndimi ma release zvinhu izvozvo. Then the next thing meya kuya chitayo hainema tikadaro manje timangumbuka tiri kuitisana senyika anditika but now tichitamba neupenyu hwanu now we need to speak zvine substance neposition iripo kuti okay Reset Council iri kupwanya kuti sikupwanya list riya ndiroro list ari kuchinja ndiroro ende ratoedera because pano vamwe vanhu kuti varamba vachingoaloketana anditi so ndimatinze kwacho kuchene confusion yekuti what really happened. And now we heard now mu parliament if you're paying attention to indindoteedza zvemuparliament zvazvo takaona zvichirambidzwa kutaura muparliament kuti musataure zvinhu izvozvo politics stuff but haisi politics vanhu vapwanyirwa
ku St. Martin's vanaone zvinhu zvakakwana chichaitika. No one really knows. Now the news that is coming in now, 15 more hectares is earmarked for demolition ku St. Martin's ikoko. So kune mwe munhu kuti pamanga kuti ndapona ku St. Martin's no ausati because also 15 hectares that is kutakira papi jipera papi. Harare City Council needs to learn to communicate. I gonna react chete pa social media and stuff because I've seen what yam comment section warugara vari mu mazona nema councilor nema mayor acho nezvese Harare City Council yese rugara in comment section medu. When they comment and endai pama comments avo baba, we need answers from them. We need answers from them. They need to stop communicating like politicians. Tisu hacho agaro pa Harare so obviously we are worried because unaona rongo mukaka moto wanaenda homeless na pwani wofuti water force wacho zvinoitika. So munhu wese now pane too much uncertainty which the Minister of Local Government and the Harare City Council needs to fix. Munhu wese mu Harare nawo ane fear because uchaziva kuti mapepa acho chokwadi ne fake ndapi andidi chasara futi kuzomwe mpinze kuyamite re-register zvekuti aito did validation zviya takuro wafuti mari andidi so zvinhu zvinongo frustrate but yeah kana tiri pa situation yakaita seyatina right now ziya kuti information yakuri kuwana kwapi yakauda zvepa social media zvema content creator yes go along with that but ikauda zvekubva from a position of authority you know where to do that and where to get that information as well and teedzai ma press release aya nema notices aya because that is the official position inenge ya release kwa organization haikona opinion dzedu dzatinozoya nadzo pano pa social media anditi kana zvese zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu anditi kana Harare City Council ine pfungwa dzayo kana vagarwe neministry yawo ane pfungwa dzawo vachauya futi vaitaura pfungwa dzawo anditi Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you.